Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma I suspect kuti my best friend munhu anenge ari kuita zvechihure because zvakaitika mukoma ndezvekudai so I don't want people to judge me. Ndakangokaruka ndamushanyira kumba kwake iye asina kana kumbotarisira, saka ndakati ndamushanyira kudaro then ndakabva ndangoreceivawo a disturbing message. This was coming from back home kuZimu uko. Ndakabva ndazoudzwa kuti kune vamwe sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu vainge vaadmitiwa muchipatara, saka ndakangosvika mukoma ndokubva ndatongogara pasitubu because room yacho iyo inorentwa nebest friend yangu nemurume wake ine stubu, so yakatenderedzwa right around nerimwe zistubu. Munongoona dzimba dzemuno muSouth Africa dzemumalocations kuti vanofarira kuisa mazistubu mazihombe. So inini ndakabva ndangosvika paya mukoma ndainge ndatopererwa kuti ndozvifambisa sei because ivo muchembere vainge vachitaura neni vachiti vari kutsvakawo mari yekuti vange vachizotumidzira kuna sekuru apa mumba. Ndainge ndichiziva kuti mainge musina kana mari, saka at that time pandakangosvika ndichingogara zvangu pasi ndainge ndichitofunga kuti zvino anokwanisa kundikweretesa mari angava ari ani. Ndainge ndakatoconcentrata pafoni yangu nemastresses angu, so iye shamwari yangu handina kana kumbogara ndati tisvikewo pano kana kugara ndataura naye, saka akati atsvaira mukoma marara ake. Munoona zvezvo zvokuti unenge uchitsvaira uchiita zvekurasira marara panze, saka akati atsvairira marara aya panze iye achiri mumba ndokubva ambosiya marara aya ari nechepadhoo zvishoma ameno zvimwe zvaainge achiita. Ndo pandakabva ndazongotaura naye ndakati ndamutaudza kudaro munhu akavhunduka mukoma ndokubva abuda panze, but already ndainge ndationa kutoti pamarara awo aainge atsvaira painge paine tishu. Munoona kana kondomu rakaputirirwa mutishu rinotooneka kutoti iro ikondom because kunyange tishu racho rainge rakatonyorova richitorakidza kuti rainge rakazara urume. Then ndakabva ndaona chimwe chipepa zvekare chekondom icho chainge chakatovharurwa ende zvinhu izvi zvakatondishamisawo mukoma, saka at that time pandakazoenda kumba kwake this was somewhere around kuma 10 am and varume vedu kana vachienda kubasa vanowanzo kubuda mumba sometimes kuma 6 kana kuti kuma 6, saka kusazozivawo hauzoziviwo kuti vanhu mudzimba dzavo dzemukati vanenge vachizvifambisa sei. But ndangouyawo pano mukoma kuti ndinge ndichingotaurawo nyaya yangu yandakasangana nayo. What am I supposed to think about this? Kuti shamwari yangu ava kuita zvechihure here kana kuti iye hake haana kana kumbozo explaina anything, akangonhongeredza marara aya then condom riya then chitishu chiya chainge chakaputirirwa condom nekapepa kaya akabva azodzokera nazvo mumba. Haana kana kumbotaura kuti condom iroro ainge arishandisa nani, asi inini kavibe kandakangofila at that time I feel as if pandakazosvika pamba pake ainge abva mukusasana nechikomba chake. That is my feeling mukoma nashi. Amenowo kuti vedare vanozviona sei. Ndo zvandakasangana nazvo izvozvo pandakashanyirawo shamwari yangu. I think kuti ava kutoita zvechibhishu ini, so ndomubvunza sei, ndomubvunza here kana kuti ndongosiyanawo nazvo, ndongopretenda sekunge handina kana basa nazvo. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please let us speak with her in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, inini ndine nyaya yangu yakaitika muupenyu hwangu, not a secret as such but upenyu hwangu hunongorwadza. Ndakaroorwa mufirst marriage. Ndakati ndaroorwa mufirst marriage handina kuita mwana, ndakangogaramo for 12 years ndikabuda ndisina kana chinhu. Ndikazouyawo munyika yevatorwa, that was in 2015. Soon
after divorce ndakazogara zvangu ndokuzoita mwana 2021 ndiye aive dangwe rangu at 39 years. 2022 ndakaenda kumusha kunoratidza mwana vabereki muna February. Muna April mwana ndokubva ashayika. Mwana haana kurwara asi akangochema kamwe chete, ndiye Sarai. Baba vemwana havana kumboona mwana kana hama dzavo hapana anoziva mwana kusvika pakuzoshayika. Kusvikira nhasi hapana kana kwandakambofamba kuti ndinzwe kuti chii chakaitika, asi handina zororo nezvakaitika kuti sei mwana wangu mumwe chete, sei inini mhuri yose. Handina hangu kutaura nemo kuitira kuti vanhu vasazoziva kuti ndiani ari kutaura, uye ndinokumbirawo kuti muvige chitupa changu. Uye hapana zita rataurwa kuitira rugare nevanhu vese, zvikuru hama neshamwari. Makore ndava ne42 and single. Mubvunzo wangu kune vedare ndewekuti am I going to heal one day? Ndichakwanisawo here kuzoita umwe mwana nemakore angu awa andava navo at this age? Uyezve ndinogona kuzowana munhu akavimbika here who can understand me and what I went through here? Ndatenda hangu, or maybe I should just find someone online weungotaura naye asi iye ari kure. Help sister mukoma nashi. Notify me when you post. I just need advice. Ndajambira nokuti ndine hama dzinoteverera maprograms enyu, tinoteverera tose chirongwa chenyu, so handina kuzotaura nemo kuitira kuti vasazokwanisa kuzoziva kuti ndini. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vahanzvadzi vedu ava zvakangoma hazvo vedu we. What a sad story, what a sad story. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Pane vamwe vahanzvadzi vedu avo vakanditumidzira rimwe video vachiti chituko ichi chaitika hanzi kwa Chapwititi Chipinge Manicaland province ekuZim rugare village. Saka ndabva ndati please zamai kuti munge muchitizivisa kuti chii chaitika so that we can understand. Ndo pavabva vazonditumidzira voice note ravo, saka rekedzai ndikuplayerei voice note ravo mushure mekunge ndakuplayerai video. Zvabude mwamutape magai Chapwititi. Zvabude mwamutape magai. Ndo Chapwititi chabude murugare. Zvemadzimai ega hapana chamisa. Izvita plan ndizvo. Alright, zvakanaka. Regai nditsanangure. Zviri kuitika matezwa inhau yemabhurugwa ari kutorwa emadzimai, vari kushandiswa madzimai ngevakaiswa, asi zvina mutape mukati. Sabhuku zvina sabhuku, asi sabhuku iyi wakabviswa sabhuku iyi. Saka pakuvanga vachipupitidzira vanga vachirwidzana ndo sabhuku. Saka zvavairwidzana vakabva vadii vachizotuma vanhu. Sabhuku vana vatuma vanhu, uchotume vanhu 2, munhu wechirume 1 nemunhu wechikadzi 1. Vochovha vadini vafamba vachitora mabhuku evanhu. Vamwe vanhu vari kutofa ndechitiko icho chicha. Zvinovhundutsa, zvinototyisa. Mukaona ndichitaura kudai ndiri mumwe wacho uri kutorwadziwa ndezviri kuitika. Zviri kuitika munharaunda yemumatezwa murugare iri Chipinge. Saka taikumbira rubatsiro hama dzamai, mubetsero vamuro venyu vari kushupika ngenhau iri kuitika muChipinge. Handeno kuti vanga vachizviitirei kana kuti vanga vachida kuopoza mutape wakazoiswapo, because vanga vachikwikwidzana utape kuti unoti novhuda utape, unoti novhuda. Saka ndo nyaya yacho
yavairwidzana. Saka zvakazotorwa nyanga ichova yachobva yataura ichobva yarondedzera vanhu vacho. Vanhu vacho vanonzi mazita avo anonzi Sabhuku Chitokonye namai Tiana nawo nononzi Pau, handizi yangu sinimi yake, nononzi Pau, murume ameita basa rezvizvo kwanzi anga akatuma. Ndo zvakataura nyanga yatakateererawo isusu tichiudzwawo ngenyanga. Saka kuri kunzi madzimai mese makatorwa zvipfeko makaisirwa nyora nevanhu ivavo vaita zvinhu izvozvo. Saka hama dzamwari tibatsireiwo padambudziko irori zvandiri kutsanangura. Mavhidhiyo ndichambotsvaga akareba ndichazomutumira dzimwe nguva pana mangwana ndinonga ndamaona. Ndichazomutumira mavhidhiyo acho kuti mumaone zviri kurovese hana. Nomadzimbomo vamwe vana titori makore 27 taakutosema nevarume kunge hatigezi, asi tichigezawo ngekubudikidza ngezvizvizvo. Saka hama dzamari chichemo chendiri kupa kuti tibatsireiwo mhuri yeZimbabwe. Usasiya vamwe venyu vachishungurudzika ngezvinhu zvinogadzirita vanhu vachirarama vachipona. Saka tibatsireiwo tiitowo vanhu vanotarisika kuvarume vavo, because nekuvarume ikoko nekuvarume zviriko bhozi kwanzi dzimai iri ranga richivhurirwa varume richiitawo mbobubu varume richirara varume zvidzimai. Saka hama dzamari batsirai mhuri yese yeZimbabwe, batsirai vanhu pari kushupika vemunharaunda inonzi Rugare Matezwa. Ndo muri kuitika chinhu chiitiko icho chichi chinorovese hana. Unonga atozvinzwawo ngaaone action yekubatsirawo vamwe vari kushungurudzika, because isu vamwe vacho tichashayiwa mari yekuzvirapisa, because isusu vamwe varume vedu vamwe isusu pamabarika. Saka unokwanisa kutoshaya mari yacho, because izvezvi zuva rakapisa hakuna kana chikafu. Ukatoona mari unongoitoti ngandiende kotenga chiufu ndoone kudya nemhuri. Saka mhuri yeZimbabwe tibatsireiwo ndezviri kuitika izvozvizvi zvandatsanangura. Asi nyaya ichaitika apa ngekuti kuti ngizonzwisisawo kuti zvakazogumira papi, because vari kuda kuenda pamusikana, iri kuda kuenda pamusikana nyaya yacho. Iye vakaita zvinhu izvozvizvo musikana ndo uchazogura kuti dai uchavadiye vanhu ivavo kana kuti. Asi ini ndiri kuti batsiraiwo vanhu venyika yeRugare Matezwa, vanhu vashungurudzika kutorwa mapende avo. Saka tibatsireiwo, tatenda. Ivedari ndo video zvekare nevoice note iro rakabva kuna vahanzvadzi vedu avo vainge vachiti ivo vari kuChapwititi kuChipinge. Saka ndo zvakaitikawo kuprovince ikoko kwavagere, zvakangooma hazvo vedu we. Please let us talk about this issue in the comment section. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve mukomanashi ndinokumbirawo kuti mundipostirewo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mine might sound like a silly confession, asi inini mukoma yangu nyaya yakamira sekudai so. Ndine umwe mukomana wangu uyo wandiri kudanana naye. It is a thing zvekungoti takangosangana nawo pa WhatsApp zvedu. Saka ndiri munhu wekuti chirungu chaicho handitombochizivi apa. All along I have been faking it until I have made it. Zvino ndava kunyara mukoma nekuti he is supposed to come here to Africa. Apa handina kana chandinotomboziva, kunyangwe chinhu chinonzi fork and knife kuti zvinotombobatwa sei handitombozivi. In fact mukoma, kubva ndichikura handisati ndambokwanisawo kuenda kurestaurant. Kana ndichitoti ndaendawo kurestaurant mukoma, hunge ndatoendawo kuKFC. Saka iye matauriro ake ari kuti ari kuda kuti kana akauya kunoku kuSouth Africa sezvo ndiine passport, then anobva azongopfuura achinditora, then kana anditora tobva tazoenda tose kumusha.
Saka I am scared mukoma kuti ndichazozvinyadzisa, because kana ndakamutarisa zvekare with the places that he love hanging around, I can see kuti munhu anofarira chirungu. Apa on my side chirungu chacho idololo mukoma, andina kana chandinombonzwisisa. Saka ndatongouyawo padare renyu so that ndingowanawo advice kuti ndinzi munhu ane kaklasi mbichana ndinotangira pai, because nekuda kwekutambudzika handina kana kumbogara ndakwanisawo kuwana mukana wekuti ndinge ndichiita munhu ari klasi. Please assist me muri yeZimbabwe kuti ndinotangira pai kana ndichida kuti ndinge ndichivawo munhu ane kauklasiness mukati. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndibatsireiwo kuti ndoita sei kuti ndinge ndichizonzi ndiri munhu ane classiness, because pari zvino classiness handitomborina zvachose. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchipostawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndakazvara vana vaviri vose nababa vangu avo vakazoshayika. Zvino pamwana wangu wekupedzisira mukoma ndo pakabva pazoitika mistake yekuti vabereki vangu vakabva vazoti ndaifanira kuti ndinge ndichizomanikidza uyo mukomana wandainge ndichingodanana nayewo kusaidi, kuti ndinge ndichimumanikidza kuti iye ndiye ainge ari baba vemwana wangu uyo wandakazozvara pekupedzisira, because inini naye hatina kana kuzombogara taita mwana tose. I think kuti ivo vabereki vangu vane kundigadzira kwavakatondiita, ende ndichizosvika pakuzvara nababa vangu I suspect kuti zvinhu zvacho zvainge zvitori zvekuromba mukati, because baba naamai vangu vanhu vainge vaine mabusinesses avo, but kubva zvavakazoshayika then mabusiness aya akabva azomboti mbombombo. But nekufamba kwenguva ndakabva ndazoona kuti mudzinza rekwedu pane umwe zvakare akazongotanga kungobudirira achitongoita the same business iro rainge richiitwa nababa naamai vangu pavainge vachiri vapenyu. Zvekare ndine imwe hanzvadzi yangu uyu akazofa just before vava kuda kutanga kunyora maexams avo eform 6 ndo paakabva azofa. Then hanzvadzi yangu uyu zvaaita ndezvekuti aiti almost each and every holiday aibva atanga kupenga achiita sekunge munhu ari demon possessed. Then inini baba vakazotanga kundipindira muspare bedroom mangu. This was when I had just turned 16 years old. Ndo pavakatanga kundipindira baba. Ndakazama kuti ndinge ndichiramba, but baba vangu vakabva vanditsimbirira pasi ndokubva varara neni. Mangwana acho makuseni ndakati baba vaenda kubasa, then ndo pandakabva ndazosara ndichiudza mama vakabva vati izvozvo hazvitaurwe, nekuti kunyangwe shamwari dzangu vainge vakatoudzwa neimwe shamwari yangu kuti ndo zvainge zvichiitikawo kumba kwavo, saka zvinhu zvainge zviri normal. Semwana mudiki mukoma ndaitongofungidzira kuti ndo zvainge zviri normal. Then baba vangu vakazondipa pamuviri soon after ndatena 17 years, ndo pandakabva ndaita pamuviri pemwana wangu wekutanga. Then mwana wangu wechinumber 2 ndakazomuita apo pandainge ndava ne20 years. Hakuna chandainge ndisingaitirwe nevabereki vangu. Saka mukoma by the time yandakazotena 20 ndo pandakabva ndazomitiswa zvekare nababa vangu. Saka ivo amai pavakangozviona kuti ndainge ndabatira pamuviri, neniwo ndainge ndisina kana kutombozviona kuti ndabatira pamuviri. Then amai at that time ndainge ndiine mukomana wangu uyo wandainge ndichidanana naye, vakabva vanditi ndinge ndichimuudza kuti iye ainge andipa pamuviri sezvo vabereki vangu vainge vaine mari, iyewo haana kana kumbogara aita basa nazvo. Nanhasi uno murume wangu mukoma handizivi kuti akagadzirwa here nevabereki vangu, because pane time yavakambomuinvita vakati aifanira kuti ange achiuya kuzogara kumba kwedu
ende akauya akagara kumba kwedu tisati tatomboroorana. Inini naye we were staying in separate spare bedrooms, but aiwanzokudya chikafu icho chaainge achibikirwa namai. Saka I don't know kana amai vangu vane mishonga yavakasiya vamupa, because paishu yekuti why tiri kutadza kuita umwe mwana kana takamboita mwana tose, ishu iyoyo haatomborina kana zuva rekuti anombondikweshena kana kumbobvunza nezvazvo. Kunyangwe hama dzake dzikada kumubvunza iye anobva auya achiripota kwandiri. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi ndakaita vana vaviri na baba vangu nyakundibereka, then vakabva vazondipfurira kuti ndinge ndichipomedzera nhumbu yacho iyo yavainge vandipa kune umwe mukomana uyo wandainge ndichidanana naye, uyo akazova murume wangu. But hanzi murume wangu wacho anotoita sekungewo pfungwa dzake ameno dzinoita sekunge pane chakadzibata pfungwa dzake, because sometimes my responses ake they do not make sense at all. Kana akaenda kwaanenge aenda hama dzake dzikandinyeya, then anobva auya achindiudza kuti unoona nhingi uya anga achiti zvakati pamusoro pako. Zvakangoma hazvo vedu we.